ndechiti ambuya vangu vakauya pamba pangu ndakagara kuna vangu ndobva vasvika ndobva vapinda mumba mangu ndobva vatanga kurongedza zvinhu vachisa panze. Inini nemudzimai wangu hatina kunetsana tina kutukana ndobva tapinda mumba ndobva tamira ambuya vangu vachirongedza zvinhu vachisa panze. Mushure mekunge vabva kunonetsana nehanzvadzi dzangu iwe unotaura zvakaitika nditi ambuya vangu vakauya mumba mangu vakarongedza zvinhu zvangu zvikandibata andizve chatotomangarira kubatikana zvozokuzonetsana nehazvanzi dzako zvabva kupi titaurire zvakaitika chete chete kana zvakakurungopinda mumba mako vachibva vatora zvinhu zvavachibva vabuda ungotaura ndo zvavakaita chitobva wanyarara tiona mafambiro atinoita ndo zvavakaita vakasvika ukapinda mumba mangu ndobva varongedza zvinhu mudzimai wangu tiri pashoma pandakaendesa chikonzero changu wakavhunza nechikonzero kuti amai zvaita sei handina kukwanisa kuvabvunza. Asi mudzimai wakasara naye vakabva vatakura kubvanda naye saka chinangwa chavo chacho chokutora mwana wavo nezvinhu zvese kusaziva ndokufunga kwavo kumashure mamusina kutaudza kwete. mira wakadini amai izvo vakazotaura Mukuwasha makatanyangira imba yeMukuwasha kai uyo ari kutaura kuti makapinda mumba mangu sei auya kudare kuzoti mambo vamununurewo makazvambisa sei chinhu chakaita kuti inini ndiende kunotora mwana wangu nyaya yakanetsa wanga musi weSatata. Amen. Hamuna kuenda kunotora mwana uyo ari kuti makapinda mumba mangu. Mwana ndinotanga ndataura hangu zvakaitika. Alright, okay. Chakaita ndiende kunotora mwana wangu uri musi weSatata vanhu tanga tuzvigure pashopu. Mukuwasha akanooniwa ari mumba megirlfriend. Ari mumba megirlfriend mwana wangu akanomutswa nemukadzi girlfriend boyfriend murume vakaonewa mumba make ane vakadzi tu saka akaonewa mukadzi tu iye ane mukadzi saka mukadzi mudiki ndopakanetsana nani nemukadzi mukuru zvichisanganisira namurume wacho neMukuwasha. Mukadzi mudiki kubva mhanya kunomutsa mwana wangu musikana akauya nemurume wake vachinetsana ikoko kuzvigure vatakatoita vakauya vachinetsana ikoko pakabuda mashoko ekuti mimwe ndikati kwaMukuwasha chii chikuitika zvikanzi musandibvunze zvisina nebasa rese mwana wenyu aabereki ndagara naye 3 years mwana wenyu aabereki ukatotaudzika miromo yakawanda ndikati aiwa kana asingabereki muchitsvaga mukadzi anobereka wangu ndipei nekuti muromo hauna kutanga manje ndipe chitatu kuchitaurira apa ndatakura mwana wangu andanorara kumba naye mangwana kusendika mukandigaisa kwachairman ndofunga nyaya yakatadza kugadzisika kwachairman Mukuwasha aripo nevabereki vake kwachairman ndopaka ndakati Mukuwasha handei munofura to nditore chi zvinhu zvemwana wangu ndiye naye kumba imba yakoona abereke 3 years kutsvaga mukadzi anobereka Mukuwasha pamberi nemudzimai wake tese tichienda kusvika vapinwa dho Daina mumba umu kuda kutorei zvandatora hembe dzangu kupinda Mukuwasha naDaina kubva Daina kutanga vanga vakamira zveshuwa mumba nemurume wake kubva pinda hanzvadzi yemurume kubva atanga kubvisa zvinhu zvaDaina chikanda achibvisa zvinhu zvaDaina chikanda zvakandirwadza mwoyo kubereka zvichipwanyika pushingitiro izvozvo yakachoka makugundu inobva ndapinda zveshuwa ndabva ndasvika ndichitambira zvichikandwa padhoo ndichitambira ndichigadzika svika zvapera zvaakapiwa zvacho anongopiwa hembe dzake nemabhaketi negumbezi raakabva naro mumba kwanga achitizira zvimwe zvese mudziyo yese akasisiwa zvanza ubereke hapana chaunotakura pano ndabva ndatakura mwana wangu ndienda kumba kubva tatogara zve 1 week akazoshamisika 1 week yapera ndakuona wakomana wamambo wauya nesamu washamama hanzi makamutorera chi midziyo yake mumba make musina kuirirana ndokuya pataita maita basa nekutsanangura kwakanaka tati chikumbirawo kukuvhunza iwo pane zvamatsanangura
kuti imi Ambuya mune mvumo here kurambidza Mukuwasha wenyu kuroora umwe mukadzi? Ani makati makamuona ane girlfriend, mune mvumo here kumurambidza kuroora umwe mukadzi? Hamuna? Andimurambidze kuroora, asi ndakatora mwangu aiwa tinofanira kufambirana pamwe chete. Hamurambidzwi. Saka zvamusingarambidzwi imini kuti uyu aroore umwe mukadzi Mukuwasha wenyu, maifanira kudai makatora 5 sematorero akaita uye. Murume mukadzi wanga anogara ndimuzivasika nemwana tanondilekirai iye musikana wacho ayo mukadzi wacho wakabatwa naye. Akabatwa naye. anogara pakanaziriko girlfriend yake ndio amai Clive. Imakanyatsomuona nemaziso amai Clive vari vese mai Clive wakaonwa nemukadzi uya ubva aenda kumba kunoudza musikana. Ko imi makazoziva sei? Mukuwasha akabva uya kuzigure kwatanga tiri achinesana nemusikana nemwana wenyu ndobva mazoibatiro ipapo airwisana nemwana wenyu. Imi makazopindira pache ipapo. inini mai ndakakombotsa ngomo kuti mwanangu zvangu kumushambadza kuti ingomwa mukomboni 3 years haana mwana wababa pangu. Kwemimi Mukuwasha mune mwana here ingamese kurwana dita panani mai zvikati ndichitora ingomwa ndire kupi kumba Shamari ndo mashoko wakataura kuna Ambuya kuti mwana wanyu abereke. Hauna kuzvitaura? Handina. Zvakanaka. Ambuya, ndoda kudzoka futi kwamuri imimi. Saka imimi zvakakupai kuti mundopinda mumba meMukuwasha nekuti mwana wanyu anzi Ingoma. mumba meMukuwasha ndakanopinda ini ndichitambira zvinhu zvake dziro zvanga zvichikandwa pasi. Uyo ari kuti makapinda kauya mumba make. Mumba ndakanopinda iye Mukuwasha nanzvadzi yake neye musikana mwana wakoresa wangari mumba tete wemunhu vachibvisa zvinhu zvemuroora vachikanda panze kuchikutora vachikanda mapureti edhaki yakatopanya. Saka ini zvakanaka Ambuya ndazvinzwa. Saka imimi makakundikana here kutora matanho akatorwa neMukuwasha makati kumhan'arawo kwamambo kuti zvakiitwa mwana wangu panapa handichazviona akutoroorerwa mukadzi but ane makore 3 ane murume uyu haana mwana makatadzawo kuzviita here izvozvo? inini mai ndanga ndakaenda kwachamini zvanhu chamini kana uchienda kudaro unoenda wabata $30. Saka ndanga kutsvaka $30 yekuti ndoyeko ndanga nditori murodhi yekuya asi ndanga kuti kutsvage mari kuti ndakabva nachamini unoenda wabata $30. Saka anoona kuti maamusungwa ka? Zvamuri musungwa manje kakureva kuti muri kutopomerwa mhosva yokupinda mumba memunhu zvisina mvumo. Ava vaviri ava vakadanana hamuzvimi ende pamakaenda kunotora mwana wenyu uyu anonzi aniko senemu yake uyu ani Moyo. Vamoyo vanga vari kupi? Moyo wanonji tora baba vake. baba vake vakashaika. Aiwa hakuna umwe akasara here vana baba vari hakuna. Saka mutoresa bed haana kumusha musha vari Mozambique. Hakuna vana baba variko. Saka paakaroorwa makaita sei? andikoroora handina chandakapiwa. uri kutaura ndakabvisa pfuma wemucha aiwa kana kabvisa handi munhu unenge unasadomba anobvisa Duro kutaura pfuma dombo wake dombo wake Pfuma yako wakapanda. Pfuma yangu ndakabvisa $40. mutangoundera hazvinzai munomamuzai inini pfuma yangu achenditizi ndafunga ndakutaura ndatsvaga futi nijira 6 meters ndobva ndatsvaga sadombo ndobva aenda kumba kwaambuya vangu ndobva aenda kunosiya imani. Ambuya vangu vakatotumira sadombo kuti Mukuwasha ngawe mangwana ndinoona zvishonda zvikakura pangu. ndambobvunza panapa imimi
patsika dzenyu dzerudzi rwenyu. Kana makurodza mwana munoita sei? isusu wedona tichirodza mwana isikwediwana tichirodza mwana akatizi kuyaita zvotizira ndopa mukudzi wa $40 iyo kumba kwakaya $30. Ndati patsika dzenyu asati amuna mari munoita sei? patsika dzedu mukapiwa iyo itsvagire ikuno yacho nayo unozouya jira negumesi muchinyorera Mukuwasha list tinoita isuku saka ini list harina kunyora nekuti kana gumezi racho harina kuriona jira rakaya 6 meters. Alright, fine. Ndoda kuti zvese zvipambire mudare rinosunurai tinyatsofamba nenyaya pamwe chete. Pana vanhu kuona dambudziko retsika handiti ka kuvanhu vechizezuru tinoti kana mwana sezvakaita uzvu akanga akuroorwa, kana mwana achigara namai vake vane imwe imba, tinoti mwana simuka uende kwaJojo unotaura vabereki vako kuti ndakuita sei. Kana kuti amai ava vanosumudza munhu tumashoko uko waJojo mwana uya uyo wamukasiya ndakandichengeta kuno akuroorwa uyai, handiti ndo zvinoitwa nokuti mwana uyu ndo kwaJojo haasi wokwaRosemary ndo pachizezuru handitika. Ndosaka ndikubvunza imi kuti munoita sei imimi mwana uya nemukomana wake ada kuroorwa patsika dzenyu dzerudzi rwenyu munoita sei? isusu patsika dzekwedu Mukuwasha kana auya kuzoroora tinotora ana sekuru atora hanzvadzi dzake sekuru vabereka imimi kana kwababa vake kana varipo majaha ako wese baba vake mandava yekuita kuuya nedzakuramanzi zvokuti baba iye akatosara vanhu vaniki. Saka ndinotorawo kumba kwedu hama dzangu ndoshedza sekuru hanzvadzi yangu ino neanode vana vangu vakomana Mukuwasha uya kumba sekuru yaimutaure nani Mukuwasha uya. Saka handina kukwanisa kakuzipezvo nokuti handiti haana kakuya kuroora. Saka anorodza parudzi rwepachitsika dzenyu, anorodza toti baba vapenyu dai vanga vari vapenyu, ari kurodza mwana ndiani, ndamai here kana kuti baba? Patsika dzekwedu isusu kana baba ropenya anorodza mwana ndibaba. Anorodza ndibaba. Okay, fine. Saka hapana kusiyana kwakanyanya handitika? Good, fine. Right. Mwana webaba vake havasi kuzivikanwa. Kuzivikanwa kana iye anovaziva asi vakazoshaika. Asi vakashaika. Rudzi rwake verudzi rwake hapana kana 1 mupenyu amunoziva. Saka makazoti anongaroorwe zvake zvichiya zvakanangana nemi handitika? Ndo pamutotaura kuti akava nemari yake uku handiti? Saka ndikungutaura kuti makanga matangisa kugamuchira aroora kubva kwaari ndizvoka handiti akauya here kuti atange akauya nemari yaari kutaura mari yakauya kumba kwangu ndeyekuti tsvagirai kumwe kutatizisa yaibva kuti yaibva kutairi ndokutanga kuroora kwacho imai gamuchira chete pasina mwana wenyu here ato aiwa nhasi wegamuchira kandokutanga kwazvo ndozvokubvunza. Saka zvaireva kuti ndaifanira kungomusiya nokuti garai naye mahara nekuti ababa tichauya ikoko tichasvika zviri ikoko. Toda kungoratidza chete kuti uyu Mukuwasha wenyu uyu akaratidza chido chokutora nemukadzi wake, akabvuma mhosva yake kutizisa, akaratidza kuti anoda kuti achitaura nemi panyaya dzekudii dzekuroora. Ndosaka akauya nemari yake $40 nejira zviya 6 meters rake. Ndini ndine chii? Ndine mwana wenyu ndiri kugadzirira kuti ita sei. Saka ndikungomutaura tikazotora zvako mazuva ano zvokuti vanhu vakagarisana mumba kwe2 months vatova mudzimai nemurume, nokumwe kutaura vatova mudzimai nechii nemurume. Tochibva ipapo tochienda panje panext. Panext yatakuda ndeyekuti imimi chakakupinzai kuti munopinda mumba chii
chamukaita kuti chinopinda mumba memukwasha. Chakandipa kunopinda mumba memukwasha inini midziyo yemwana yanga ichikandwa pasi ichibviswa pamapushing tray zvichikandwa panze, mapureti achipwanyika, pushing tray ikachoka buku. Saka ini ndakada midziyo yemwanangu zvayakuparara kubva piwa mapureti yake kuisa madhishi, mabhaketi yake, tuhembe twake kuisa mudhishi. Imimi tunazoona kupinda kwa makaita mumba memukwasha makangosvikopinda ndokubva tofunga ndopamakatanga kutora soro izvozvo. Imimi nokutaura nhau yekukandwa kwezvinhu, asi murume akandopinda mumba macho makanga mafemberere kuti mumba muri makandwa zvinhu kuti muzopinda, kana kuti imimi ndimi makatonosvika mukupinda kwamakaita ndopakazotanga kukandwa zvinhu zvepanze. Chichakaitika nyaya takabva pachiyamini tichinetsana naye yemwana wangu kuti angabatirwa murume wake aine profit pachiyamini. Tabva pachiyamini mukwasha pamberi mwana kumashure zvichinzi endai munobvisa mwana wenyu mumba, mwana wenyu abereke 3 years pachiyamini ndokwaitaura chiyamini akatongomira so wakatomuka noizi wachiyamini. Chiyamini akatongomira semamauto aita noizi ndiani wakatomuka noizi ndimona sura akaita breaking noizi yaibva kupi? kwakatetika noizi katetika ndiona noizi yaindirwisa aiwa anorwisa komakarowana hanzvadzi yake vari muno. aiwa ndopatakayapa akati ndai kunobvisa zvinhu zvemwana wenyu, mwana wenyu abereke ndiwomwa zvibude mumba mehanzvadzi yangu. Kubva taenda kwasha vasvika vatora makiyi yake muhomwe vakinwa do kubva pinda nemudzimai wake imumba. Vapinda mumba mudzimai vachakurongedza zvinhu zvavo, tete vacho kubva vapinda. Mumbereka iwe irongedzera chii zvinhu? Ndanga ndaudziwa ndichirongedza uini. Ndanga ndaudziwa Nomurume wake? nomurume wangu nehanzvadzi dzake. Mama udzwa kuti chii? Iwe wakanga wamuchirongedza zvinhu? Handiti wakagara naye? pamusoro ndofunga nyandinafundisa sekuti mudzimai wangu akapinda mumba, mushure mengu achipusha namai vake kunzi pinda urongedze, iwo tafanira kugara panapa nekuti iwo ubereke. Ndini nandakakusunga mbereko yekuti iwe usabereke naEdwin. Edwin anga akasungwa naamai vake. Saka iwewe pinda mumba mupise zvinhu zvako tiende. Mudzimai wangu ndakamutarisa akamira panze haana kupinda mumba. Amai vake vakati izvezvi ndinoenda kubasa usandinonokera. Mudzimai wangu ndobva apinda mumba. Achipinda mumba ndobva ndatera mumba, ndobva ndagara pamubhedha. Ndobva anditarisa bva atanga kuchema. Achiti mama wandiparadzire musha wangu. Akanditarisa achichema. Amai vake vakatanga kupopota vari panze vachiti uri kuitei mumba imomo nanhasi ndinoda kuenda kubasa. Ndobva vapinda mumba mangu ndobva vatanga kubvisa zvinhu vachitambidza munina wavo nevanima mudzimai wangu vachisa panze. Hanzvadzi dzangu dzavari kutaura kuti dzakapinda mumba ndo dzanga dzakamira dzichitora mavhidhiyo ezvaitika Ambuya vachibvisa zvinhu mumba mangu vachisa panze. Zviri kutorwa nemurume wako uyu ari kunyepa? Akureva nhema. chokwadi chacho chataura tinzweyo chokwadi. Hanzvadzi yake wani maybe ndiye anga ari mumba achipinda, akapinda mumba ndichirongedza hembe achitora mapeta achikanda panze. Mama vangu wabva apinda mumba vatanga kunhonga zvinhu zvanga zvichikandwa, zvimwe zvacho zvichitsemuka vachitambidza mumwe wangu ngana. vachiti buda mumba mehazvadzi yedu. Saka iwo yakaiwo Saka amai mimi pakupinda mumba apa makazozvifambisa sei baiva neuyu. Saka makazorohwa kaini makuonekwa kuti makuda kunhika ndobva marovana nehazvadzi uyu handiti zvinhu zvakazonobuda mumba. Noizi yakatangira kwachamini ndakatonobuda zvinhu kwavo ndakatokwara ndakwara. mama vene haka manje marwiswa nehazvadzi uyu. aiwa achani vakuita ivo ndovaita kuti vembisai zvinhu zvokutotipa pakutanga kutuita mukwasha munhu uye anoda kuchenjeresa
izvo zvatori nomwe mukadzi wakatora waatogara naye izvo zvinokumba atori nemukadzi autogara naye izvozvo tataura kuti handimaramba kuti handimurambidzi kuroora umwe mukadzi iyo sekireti yake yekuroora umwe mukadzi tatisu tiri kutaura nhau yokuti imimi makapinda mumba make ndo nhau yamhangara ndo yatiri kutaura zvomukadzi wake uyo atinei nazvo haarambidzwika kuzvika saka tikuda kuziva kuti imimi pamakagena entrance mumba memukuwasha ipapo ndo pane ndava manje kuti mvumo iyi makaiwana papi inini mvumo iyi ndakaiwana pokuti zvinhu zvacho tete vacho angachibvisa zvinhu asingarongedzi kuti zvinhu zvemuroora handimandienda mba kwenyu unogadzikawo zvakanaka vanga vachikanda vachipwanya right imimi de makamira kumba kwenyu makavigirwa mwana wenyu nemidziyo yake yakapwanyika mairyiwa nei and uda kuti munyatso kuona kuti apa chamaifanira kuita kana mwana mwana wenyu adzingwa de makagara kumba kwenyu makaona Mukuwasha nehazvanzi dzake vachiuya nemudziyo woyavo kuturirai kuti amai midziyo yemwana wenyu uyu wochitanga kuramba imwe mudziyo kuti onai mapukanya imwe mudziyo yavo dzokerai nayo kana kuti makutomhangara daro imimi hamuna kudaro imimi handizvo maona pane ndava yenyu manje pane era mazvinzwisisei saka imimi manje ndo zvaipa kuti hazvanzi dzeuyu dziite hasha nokuti dzaikuona muchimirizika padhuze ende vachinatsoziva kuti muroora wedu ana baba ana mai chete aifanira kupfawa wabva aroorerwa umwe mukadzi ndizvo ngatifambe tose kavenare inzwai tiritezera ehe nyasai kuteerera mutibatsirewo because tingadero tichimbunyikidza mumwe munhu mazvinzwisera manyaya pamusoro kupfawa kwacho kwainetsa nekuti vainzi zvinhu zvako kuti bvisa uendomba kwenyu waizopfawa sei ndo pandiri kuti hamusimi maizibvisai midziyo ndo uyu aizarwa orede akaroorwa kugokwe imi muri kuno kwakuhiriguru kwenyu aizarwa musipo imimi maiita sei kuri kugokwe vanoda akaroorwa kure titotaura kudai vamwe vari kwamutare maiita sei aingokwira bhazi kuenda ikoko kuuya kumbanini aikwira bhazi auye ega unouya kuzoperekwazve maperekerwa here mwana makamuperekwa here kana ndimi makandomutora kumurume ini ndakanomutoora pamusaka pokuti ndangandinzitorai mwana wenyu ya ndafaya Mukuwasha amhangara kuti makanditorera mukadzi wangu anoda vakadzi vake vari imi ndimoda kutoona kuti sei atora umwe mukadzi iye ada vakadzi vake vari 2 munomurambidziri chiini makatopindira godo risiri reni kuti mwana wangu haparikwi makatadza ningi pakufamba kwetsika cheche dzakanaka ndezvokuti mutsika dzevanhu vatema iyesu tiri muno kubva pasi chigare barika harirambidzwa nditi barika harita sei harirambidzwe rinoitwa kungoti vana vamazwana havachagona kuteedza zvazvaifanira zvichiitwa kareko vaitoti kwazvo kana murume akuda mumwe mudzimai oinda kuna naateto kana kuna naambuya ii ndaakuda mumushi mumudzimai dondisvikireyo kwanhingi ndaona musikana andogona kutarisei kutora woenda wonyeketedzana kana achingabvuma kuuya kubarika vaizotuma zvakare mumwe munhu nhume inoenda kumudzimai mukuru kuti iwe panapa takuda kukunzira chi mumwe mubatsiri wako anongopacha zvokupacha zvezvava zvokutamba bashi ramba kuti handisikuda zvokuita mumudzimai asi airamba achinyengetedzwa achirakidzwa maadvantages nezvimwe zvakadaro kusvika kana abvuma aitoripwa kwazvo mudzimai ndatorerwa mumwe chi aitopuwa mombe woya mudzimai wechipiri wodi ndodzikati zvino mazuva ano manje vamwe anongonotora chete uchida usingadi usviko kumanikidza mudzimai ari wechipiri apo pamba barika mazuva ano aiwa barika pamagariro etsika dzedu rinowanikwa handitika asiwo kana muri vanopinda svondo makereka kumachechi kwamunonchipinda ikoko kunorambidza chibarika kumwe kunobvumirwa chibarika handitika saka mukomana uyu
ari mudzimai uyu manje uyu auya kudare manje kana kuti akarwa nemurume wake kuti iwewe waita chipfambi waenda kupi uko kunotitorera kunoita chipfambi uko varwa vamanje taziva kuti ari kurwa shanje kurira murume wake uyu zvanga zvakanaka manje animona but imi amai manje muri kurira shanje yemwana ndiye akadakarwa nyaya yake kuti wanditorera chimwe mudzimai ndisingazivi saka hazviite pani zvazvanaka takutotonga imwe nyaya now iwewe nyaya yekutorwa imwe mudzimai parikuti unoiziva mashoko yavo varikutaura kumba kwangu hakuna mudzimai aiwa zvikura kuti unayo kurutivi handina asi wakaonekwa une mudzimai une girlfriend kana vakandoona vane kodzo zvavo dzekutaura kuti vakandoona asina handina hauna mudzimai handina iwe unonzaniwe iwe tadiwa unoziva here kuti ane mwe girlfriend akanga atorwa mukadzi nanjodzi dzakaigara pakaudzwa kunzi mwedzi una uroro ndo vakabva muti chimbodzokera novemba wanga ne girlfriend yagara kumakwandadzi dzake muna novemba ndobva audzwa kuti mwedzi una uroro ndobva amudzorera kumba kwake abva muti imbodzokera novemba wozvamuna disemba iwe ndobva wazvinzwa wakazvinzwa watomuona ukambotaura naye aisatarika nini poza vaitaura kuti vanomurova nanjodzi dzavo waida kutokurwisa uchirikudana nemudzimai nemudzimai wangu hatina kunetsana hatina kuramba aiwa pindura uchiri kumuda here mukadzi ichiri kumuda uyu uri kuda murume ndikuda bhatsapa kwete aira mubvunzo uchiri kuda here murume wako kwete ndiri murume nemukadzi wake ndiri pachipare hapana chipare kapa chipare chacho wachiwana kupi hatina kuona chipare kapa iwe ndori kutaura because tichanodedza ka mudzimai wacho inzwa kana tinoidare tinoona kudedza mudzimai wacho toti hatijoini budai tonodedza mudzimai wacho tomubvunza kuti udana here neuyu because haimboperi ichokwadi chautaura kuti ane mukadzi uyu wakamudhosera kumusha kwavo akati unozodzoka muna December unouya dongo ari kumusha kwake hakusi kurestereki une chokwadi chekuti anomwe mukadzi uyu azvimbo chamaradza ariko mukadzi uyu anotsiretena uyu kuti iwewe ukangoda kunditi he ndokudhaura because iwe hauna mwana kuiwombosire yanza vanove vane mhosva yenyaya ipo wakaisa kudai wasire yanza dzakwe musoro ungava kutaura kwaambuya vangu sekuti vanondinakachii asi kutaura nemudzimai wako zvese nemudzimai wavo semataura avari nyaya dzavo ndedzekugadzira dai zvakaitika sokudaro nandisina showe kuti ndichasvika pano but ndakarwadziwa nezvakaitwa naambuya vangu vachindituka pakazara vanhu kusvika pakundiudza kuti hauna zita rekutungamirisa mwana wangu ndosaka ndakabvisa mwana wangu mimba yake 7 months iwe wakagadzirwa namai wako ndakasungwa mwana wangu ini nemudzimai wangu tisina kunetsana mira unoziva kuti yauri kupinza ende yeuro here uzodarisira kuti hehe wakupinza yeuro yatiti kuti wakutoti ambuya muroyi vakasunga uyu ndizvo izwa vanhu vari kuti hehe uri kuzvinzwa yawakutopinza iyo iyi manje kai itori mbishi ndeimwe nyaya iyo yokusunga mwana wavo nokuita sei yairi yenyama inofanira kusorovha mega nyaya yatainga muno ndeyekuti ambuya vabvuma vati vakapinda mumba mako vachirongedza midziyo yavo mushure mokunge varwadziwa kuti mwana wavo akuparikwa handizvo tikavatsiura kuti ambuya ime hamuna right yekupinda mumba memukwasha saka ikonha wakupudza zvokuti uya kutadza kubereka because mai vake amai yezoka makachiringa kamwana kuti arege kubereka toitsemura toitsemura
Kupesa paiti ndogara zvitaura kusvika pa3 years. Kana yekubva nhengo ndamboitaura here handida kutoitaura ndiyepa. Vana kuva yakadiko vatorana nemwana wacho 3 years. Vasina mwana. Alright, ndoda kubvunza. Imimi effort yamakabesa kuti mwana aite mwana makambodii? Anza akamboita pamira Ah, tinokupaona. Pane zvamakabhoita here kuti mwana wanyu aitewo mwana nemurume wake? Mwana wakatoita. Numbu Ari- 7 months. Numbu 7 months patinotengwa preparation yese. Numbu yanyanga numbu ne 7 months. Saka ndo pamakasvika kuzoti iwe wakwanisi kuberekesa mwana wangu iwe. Mashoko yokwedzera. Mashoko zvanobuda mudare kana haya mai. Asi mashoko yokwedzera nyaya. Ndundu ari kuda kuti anzini ndakasunga mwana wangu. Kuti aite ngoma. Indu kumira ubudo. YeMwanasikana namakora magani. 19. Vakaroorwa 3 years ago. Waro 3 years ago. Kura kuti kuma pa 3 years kabisa. Akaroorwa ne 16 kama. Ndizvo? Abatizisiwa ne 16. 16. Imiri vamatambira kuti mai mwana ne 16. Vakatangira kuyanga hwenyu makaona. Toenda mberi. Aiwa, kana mati because imimi mai mune nyaya dzedu dzakatoti wandei dzatitoona panapa. Yani nyaya yake kurora mwana. Ivo vakatambira mari yemwana ari under age 1. Tokona kushedzera ipolisi. Mama anotaura makuseruko. Mukatosvika mubabe vana ivavo futi mukaita violent muda kuvaparadza apa makamborega vachienda ari under age. Mukasauya kuna mambo kuti uyai kundoonerwa makuna ari kuno. Makauya. Hamuna? Zvakanaka. Handiri munozoona kuti imi mune muchingoti tiri mukomboni hapana zvatinoitwa. Muchingoita zvamunoita mega. Ngatiite dare rimwe chete hama dzangu. Tibatsiranei kana anenge ane zvada kutaura anosimudza ruoko tomotibatsirawo kuti mai avadi. Andaitora. Mati? Mwana uyu izini murume wamai apa. Uyu mwana uyu naye. Mr. Farba. Mwana uyu akatorwa. Akatorwa akaita mwana uyu wakaita makore agara usiri murume wenu. Agara yese azoya mari. Izvimwe zvese zvazoya havana kukwizana kuti kwanzi kubhadhara mari kudii. Mwana abva pamusha. Mwana ari pamusha aichengera ndini mwana. Ani mazvinhu. Vakata zvakutizi Uri mazvinzwa? wakuti mazvinzwa ndiya yanamu kuti mazvinzwa naiva aiwa muri kugadziriswa hamuzoti bhati mutauro wokuti mazvinzwa ikomandi ani mazuva saka inozi dzosai statement yenyu mutauro wenyu mataura maita kuti ndino urombo musingaise bhati chidzosai tinzwe matauro amaita iwe kuti mazvinzwa Gadzisai statement ye. Uyagara kushama. uyakuno Kana adzimai vako. uyakuno maboinya pedya taura taura vanhu vachinzwa Ndinorombo. nei Mashoko nokuti ndare zvangu but Watoti bhati watodzoka kurandika. Uri murumwe. chinyazotaurai tinzwe sorry ndinorombo. Tatambira urombo. Iwo wangoida kuti batsira dare handitika. Chinzwa nyaya yataura tasikatozivi kuti uri pari. Iwo ndo unogara naamai vanoita unhu hwekubuda mumba uchitadza kugadzirisa mhuri yako. Uyu kana uyu watori mwana wako uyu. Handizvo?
zvari mwana wako manje zvinhu zvino zvakaitika izvi iwe uripo sababa waifanira kuda wakagadzirisa amai ava kuti amai kana nhau iri panapa ndekuti mwana aenda zvake but musaenda fiya nekwakaroorwa ndizvo wakazvitadza zvese izvozvo asi muno munokwanisa kudifenda kuti mwana yakatizira akazodai asi makariya mese $40 yakabva kumukwasha ridzoke kumasho handiti munoona chakaitika ndechekuti kuzoti pazoti mwana uyu auye kumbandika tanga tiri padare semagariro atakaita kudai indiri chairman nani mwangu chairman wanga nani handi pakati pakudi okutonga nyaya iyoyi anzanzi emukwasha akwanisa kutora dombo kutema mudzimai wangu ipapo padare ipapo kutonga nyaya antimona saka maona era yakaitika ndeyekuti inini ndimamuri chairman ndimaitonga nyaya muchitonga nyaya yemwana wenyu ndakuva pakaita simba rekuti woona kuti uri chairman ndobvapatorwa dombo ndopachitemwa mudzimai wenyu manje kuti ndeuchairman wenyu iwowo toda kukuonai ndizvoka tasingatonge mwana wetu aitonga uyu bata kwakaitwa nechi uyu mukwasha takada pauda kugadzirisa kuti vana vadii vadzokeredzana vadii tingova chinhu chimwe chete handiti maona ndo mamiri akatachi maita basa chairman imimi matotaura muri chairman ukoko uyu mudzimai wamaka muchitonga naye wacho mamusiriya zvamakaona kuti masumba adzimai wenyu vasungwa nemauya naye mataura kuti uyu unoda kuramba chiko uyu mudzimai watakatonga neuyu watakabata mumba make ngakuita mai avakatora mwana wavo ikona vakatengwa toti vakatemerwa mahara nekuti mudzimai hapo notina nemashokeni nyaya yakaitika ndekuti tanga takamira vese havapo izviso zvinoti vanhu vacho vese havapo havasi kunzviko kwei varipo but ivo havana kuuya kuatendana kuni asi makavadedza takambotaura nezvazvo tikati musi wa25 tikudiwa kopi kwamambo aiwa ivo vaitozouya kunosevaita kuti ndimo vakaposa munhu endai zvawaifanira dai wakatoita iwe wega sachairman ungadai wakaendawo kuno mupurisa wamambo kuti iwe bata vanhu vaviri uyu neuyu vatakatonga ava kuitira kuti vanoita umpowo kupi wakazviita nokuti havangouyika vasina kusunga asi ndakwanisa kuudza ini kuti ndikoti ndifambe kuno mukwasha manje hazvina kunijekera asi nangotiwochi ndiuziva vamwe machairman because ini ndiri chairman but kune vamwe vangu vandinawo vakuru vabe yangu vakatinowochi imbofambisewo nyaya dzimodii munoti dzinofamba sei manje adzimai venyu vari kukohwa mhosva kayopinda mumba memukwasha kupinda kwavakazoita mumba memukwasha handisi kuramba hangu vakazopinda nenyaya yekuti vanga vadii vatsamwa bcause vangati pakoti semagariro atakaita kudai vangosi vangorwa nedombo pana paziso vanangona ziso zvariri makaita polisi vakanzwira tsitsi mukwasha asi vakanzwira tsitsi mukwasha kuti no sevana kuti tiparadzanise vana azviite rigai pamwe vanodii tigarise nyaya pamwe nekudii inopera ererai makatemerwa nhau yokuti maamuri wrong musikana hazvanzi yeuyu yakauya kukurwisa iminika yakayatoona mistake yatiri kutoona panapa kuti nyange deno zvakadero hamuna kodzero yekuinda kumba kwemwana uyu kundomita sei deno makauya kana kumhiri kwagirivhisi kemutsvaka wamwe mai vechikuru amai uyai kuno pane nhau ikunetsa yakadai mai ava vakagara pasina mamadzimai vobva vataura neimba iyi vataura neimba iyi ingadai izvozvi ine mataurikiro ainoita zvino ipapa patasai masiya vamwe vanhu vanoimpliketwa munyaya iyoyi vakatonorwisa maya apa tikuwatawa nemhosva ivo vakatoregerwa vanhu vane mhosva futi havana kuvasungisa kupolisi apa vatemwa nedombo mazona zvakanaka ndokutati kana pasina mwari kudzumburudza vachisvika kumagumbo kwenyaya iwewe uri kunzi wangaonechi une girlfriend wanzwa yaukanga uchichengetedza kuhadhazi dzako nyaya ndekusungudzwa iri yegirlfriend yatsamwisa Ambuya vapa natezvara vapa nemusikana wapa kuti iende kunogadziswa muvillage
yako ikoko village ikoko hanzvadzi dzako ndokusunguka ndokurova vachi ipapo pakataurwa mashoko sekubata vanachita handiti padare pakataurwa mashoko mamwe anozosanganisira kuti izvo haubereke for 3 years handiti iwo hatingarambe kuti haana kutaurika anogona kuti ndotaura kana vanhu vasimudzana anotaurwa mashoko iwayo nekukandudzana uyo achipotsera uyo achida sei achipotsera now iwaya mashoko iwaya ekuti uyu wanzi uri ngomwa une makore 3 usingabereke zvakabva zvasimbisa uyu namai vake kuti ndosaka kune mumwe musikana ari kuchekura natetoko nokuti wangu atozichi habereko saka vakaona kusimba manje kwenyaya yacho iwo nokungwanisa kwauri tachi girlfriend yavo whether uri kuramba watazi pado zviripo zvakataura saka vakaona kusimba kwenyaya ndo vavatutwa nehasha avo kuti zviri ndani kuti mwana wacho adi abve pamba uyo futi akapinda muhasha kuti mukadzi wako kuti zviri ndibve kana ndichitaura kuti handibereki panapa pachena pane vanhu zvino zvaundita sei ndibve ndiende saka asina kuita nharo manhingi dzekuti amai musabvise chimbatya amai vaenda kuya kwako iwewe iwe uri mubedroom watopinda mukati iwe wati anga achiramba kupinda mukati asakata zvokufoswa handiti ndibva apinda amai ndwapinda muchibedroom saka nyaya yatotoka panapa ndechi yekupinda mumba memukuwasha kokosoko kune mhosva dziriko asi nyaya yekutoka ndekupinda mumba memukuwasha regai bvunze dare pano sati svikakono vanopinda mabhedhuru edu vana baba ndanani isusu pachivanhu chedu chesu takagara patuka kurarama kwedu kweupenyu sevatema tine ana sekuru tina natete tina nambuya saka vanhu ivavo vanofanira kunge vachikwanisa kupana mukati mevazukuru vavo vanenge varimo mama avo tukadi vakatora chidanho chisiri chavo kunyange hongu zvinorwadza asi akurwadziwa vanokwanisa kuisa kunzwisa kuti nongekarwadziwa tosvika papi saka vaifanira kunge vachirwadziwa asi vaifanira kunge vachizopa kurwadziwa kwavo vaifanira kutora mumwe munhu wokwanisendzataura nabapavo kuti vaifanira kutora mumwe munhu kwanese anofanira kuenda kunotora danho iroro iwo zongopirwa chete mamaitazve pakugara kwedu muchivanhu chedu munhu anofanira kupinda anokodzere kupinda mumabedrooms medu isu takura saizvezvezvi mudzimba dzedu idzi wokutanga muramu handirika munin'ina womudzimai wangu kana kuti mukoma wechimudzimai wangu anogona kupinda muchibedroom mandinorara inini handirika tozoti muzukuru wangu mwana wemwana wangu mwana wehanzvadzi yangu mwana kana musikana ambuya ndakuona sekuru kwete mazuva ese kana pane zvenge zvaitika handirika anokodzere kupinda mubedroom mangu kana mubedroom medu mumba medu handirika wakaona zvaomesesa chaizvi zvasvika pakaomesesa hama dzangu isa baba mukoma wangu kana nina wangu kana sekuru vanogona kupinda mubedroom wacho vagona panenge parwariwa regai tipindi tono zvakamira sei munhu anopinda muna ambuya mubedroom na vanhu vasingafanire kupinda mubedroom kana zvakadii vasingafanire kutogopinda mubedroom zvekutanga mwana wangu musikana hafanire kupinda mubedroom munovata baba mwana musikana haafanire kupinda mubedroom mehanzvadzi yake mukomana kana mukomana haafanire kupinda mubedroom ani chivanhu icho ndochikaraka zvinoitirwe chii zvinoitirwa kuchengetedza tsika nekuremekedzana kuti tirege kusvika pakunomarana tsika yacho iri kumhanyira kuvhariza chipini
inonzi chimina. Tinoda kuvhara kumberi uku nokuti zvakaita nusu munopinda muchimina kumberi uku. Anoyeva. Saka tiri kuti izvozvo ndo zvatoita kuti zvirege kuda sei vanhu vakadaro havana Ambuya natezvara havapindi mumabhedhurumu, havapindi kana zvakadii, hazvibvumidzwe nyangwe pakurambana. Kana kuti hasha dzakadii ukatosowa kudimura musi wesadzvinyu nehasha haupinde mumba memukwasha, hazviiti. Now iko chomboita kuti mukwasha anzi unofanira kuombera achichochomara achihwarara ari kukuita sei kuti vasasvikirane pai hapana ukama tuze nekuti hapana mukama nokuti mwana wavo uyu ndinaye uyu. Ava vakaita lusi vakaita zvekutamba vachiita chiramo ava vanopinda muchimina uyu ari mumbawo. Mukuwasha nevana Ambuya vanotogara vese hapana ukama. Zvino kana ukapinda mumba Mukuwasha ukasvikoona zvinosenzeswa pamubhedha unotosei. Isi tine chitoti kana mbatya yemukati chaichai yemukwasha Ambuya afane kuita sei kuiona. Kana mukwasha afane kuona mbatya yemukati yani nokuti mubhedroom kade munochengeterwa maprivates ose, asi amai avanopinda neukasha hwavanose vakapinda vakanopinda nokuti vanzi mwana wahani. Saka ndamu ava mai vakanoita bvume kurambanisa mwana uyu nemukwasha nemurume wake kuti wanziwa auzvare chibuda chitobva maizviziva sei kuti pamaruda murume wake. Vanhu vanogara makore mangani vasina mwana, vamwe vangona kusvika na 10 kana 20 vamwe vanotosvika pakutowira kuti shamba ngatichikogarai. Now saka amai makakanganisa, muri kupaura pamukakanganisa mupanje papi chaicho pakupinda chii chakakodza hamuna kusvika pakuti dyo pamukakakasa chachabude papi makapinda mumba hongu asi papi hamuna kupaona, makatungamirirwa nehasha ndo dzakakupai kuti mubhihevhi kusvika ipapo. Hasha dzino dzakaudi makatadza kunoto. Saka makakanganisa kupinda mukwasha. Saka kukwira dare kwomukwasha kuti Ambuya vakapinda mumba mangu zvisina mvumo. Imwe zvoshuwa mukubvuma kuti vakapinda mumba memukwasha. Iyo imhosva pachitsika dzedu dzechivanhu hazvibvumirwi. Saka imhosva vatagire mutombo. Kana mune dzei dzamuda kuzokwira hagere dzimukwasha kuti dzinouya. Zvakanaka ava ndaambuya kava hatiti kaka uyu acharamba achiombera kuna Ambuya kaka hazvina nokuti havana kurambana kava naye ndidari ndinonasi kumbotaura kuti ramba naye ava ndaambuya ucharamba uchiita sei. Yes. Kumudzimai zvanga ambobva kumutaurira kuti hachandida mani. Imwe stage iyo ndezvehasha uchazodzoka mumwe wachazodzoka apa tiri kungotonga yamai vapinda uko unless iwe kana waya une pfungwa dzekuti handichada dai kamuswi ndiramba ndibva ndaona matorero uyawo ndezvimwe isu hazvinonyaya kurambanisa nauyu mutongwa ndeyamai wapinda. Saka tikuti mukwasha acharamba achiombera kuna Ambuya vake ava ndaambuya vake uyu mudzimai wake. Isusu sedaro manje kuti aiwa nyaya kana yakonwa amai vakoneswa havangobuda vachikuti haura ndakoneswa zvatopera. Vanofanira kutobvisa denda murandu kada ndine urombo mukwasha ndikapinda mumba mako. Manzwa munozwa mai munotobvisa mbudzi yekupa mukwasha uyu ndine urombo ndakapinda mumba mako ndakaona zvanga zvirimo hamene kuti makaonei kana kuti hamuna chamukaona kuti mangazadzwa nehasha asi ndine urombo
Now iyi tsika yati kuti mugure kubva pairi munofanira kutevedza nekuona kuti apapa hapaiti mungadai makatsvaga imi mumwe munhu aikupindira ya kuti aiwa kana kutoenda kudare kuti zvandanzwa izvi zvandibaya mwoyo nokuti mwana wangu haabereke zviri nani titonganiswe ndienzaniswe kuti Mukuwasha ari kutaura kuti kudii hamutore mutemo muchimucha wenyu. Saka munomuti ndakambudzi mokaitisa kune Mukuwasha kekuti ndakautadzira akapinda mubvamao bakamba zvizoka munotobvisa muri ngandoti ndimusoro chairman ndoda kuvadzidzisa chairman mukaona nhau maona tichida kukunetsa tsvagai vabatsiri tasaimone zvaitika nhasi mazotangirwa neMukuwasha dai nyaya iyi makakomita kuziva kwokuenda nayo Mukuwasha asina muoko chairman mavana nyaya chivhova vanhu hama dzenyu dzepedyo musagara mudariro munozvibvisa mudariro mutaurira vamweni kuti ayo ine vanhu vakupa pamwandi mugare mudariro hamutondi ipapo zvachiona nsipo padariro natobuda zvamuda ose vari padariro but nangobuda nangosudura ndazongonzo ndozvirikuru mukuona dzarema dzikwidze itaso 23 October. Leo maiwanera maimbo 23 December. Kulezwa. Moya nayo msopa 23. Sikambidza Mukuwasha vai. Kana mune chichemo wemi mukwira wale ndani. Wafungwa fungwa. Kasika vanhu ndechika. Amataki.